12 February 2025 ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe nema updates manyama andinogara ndakakubatira pa channel yenyu. Munozviziva kuti inini andina nguva yekutambisa. Kana uchinge watondiona ndatoya kudai so uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZanu-PF. Tanga nekulike this video right now kuti vaboyikane. Izi ndiye chiti pasi neZanu-PF. Pasi naMugabe wacho chero akafa mabonzo ake imomo akatisira dambudziko. Ngasadzoke zvake because onai tarisaiko zvino situation yezvinhu zvakuitika paZimbabwe hazvichanakidzi. Nhasi imagine kuti weekend uchivhayo atengera kudata gurei Rolls Royce inowetha 1.2 million US dollars. Mabillionaire kudara anata gurei but munhu anoenda anomutengera mota inowetha 1.2 million dollars. Hatisi kuramba kuti munyika munogona kuita marich men kana kuti machinji handiti but the way iri kuspendwa mari idzi guys unotombonyatsozvishaya kuti dziri kunyatsobva pai mari dzacho. Vanhu vekuti ndo vanhu vaitaurwa nageza kunzi nyika inoibudirira inonzi nyika ine vanhu vakapfuma kuipfuura unonzi wakapfuma kudarika nyika yacho. Chii chakadaro ichocho? We are sick and tired of that nonsense. So nhasi ndiri kusangana neupdate iri kubva nekuna Never Maswera Say netimu yake inonzi Cables Network. So nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Parikunzi Zimbabwe exclusive category 1 security detail at hand is that deep state and security apparatus have now formally advised Emmerson Mnangagwa to resign peacefully and avoid the public humiliation that could come with any attempted resistance, a development that shock him to the core. Mnangagwa has since communicated the message to his family and his closest allies, who have been the loudest in pushing for constitutional amendment to enable him to be in power up to 2033. His sons are understood to be now preparing to leave Zimbabwe before his exit. The latest developments, triggered by pressures by the respected Geza-led contingent of senior war veterans, have rendered the entire dynasty cabal, whose prepared lapdogs and functionaries have started going quiet, with reality kicking in and fast. Many ZANU-PF senior members are reported to be now stampeding for accommodation in the Chiwenga faction led by Geza war veteran and deep state power brokers are now waiting for feedback on when Mnangagwa will be tendering his resignation. Failure to comply with the directive will lead to an outcome being given with which will then be followed by the opening of mass protest floodgates on the streets. Ndo mashoko andiri kutambira pano pakashata pari kupisa apa pari hot. These guys nyaya vanenge vachingobudisa inini zvandinoita manje any pressure anything chinongoita kuti vanhu veZANU-PF vafile pressure vanzwa kuda kutiza kana kuti panzi vazodai that information is welcome pana pa uya itizivhiye tidzizeye nyaya idzodzo tizoonesane ndo zvatiye tichitoda. Saka nhasi ndo nyaya ndangosangana nayo ma streets iri kutenderera iri kubva nekuna Never Maswera Say. Those guys vanogara chitaura is the one futa akatanga kutopredicta chitaura nyaya yekuti zvoni mawo veteran vari kuda kuzopuwa mari yakadai and people like kunyeba zvitike boom pasina kana 5 days bva zvatanga kutoitika vanhu vakutopuwa mari. Saka vanhu vekuti ukawanzwa futi vakutaura nyaya dzakaita sedzidzi vanenge vachinyatsoziva because vakashanda neteam iro riri kwenguva refu. So information dzavo vanowanza kudedzera kuti adzipotse ndozvo vanenge vachitaura. Saka inini ndabva ndangoyo the nyaya metizhin ndiweke nyaya kunge mets. Saka pana pachiri kutaurika pari kunzi zvoni vakutoisa pressure iye akutotaurira akutodzama neshamwari nevemudhuze kuti pari kupisa and zviri kunzi zvoni vamwe vana vake vakutogadzirira kuda kutoti ase kurova mabude kutiza munyika zvisati zvatotanga kuitika asati anhirina asati abuda iye because unongozviziva you know what will happen next kana zvichinge zvazodiitika kudaro handiri mukona. Saka ndonyaya dzacho dzikutaurika. I don't know kuti why these people vachiswera vachiita mafanizi 2030 business. Sometimes it's better kungonyarara so ungosiyana nazvo ungotaura kuti inini I'm okay I'm fine zvakadaro. Takaona zvakawanda ende zvimaprofits zvimwe zvakawanda zvamboda zviti iko zvino this time around varingoredza kuti 2030 kure baba 2030 kure and I ndakabva ndatonotisa futi there was a post I think ndambotaura nezvayo ya advocate Nelson Chamisa vachidedzera kuti a new Zimbabwe. So it means a lot is happening. Ukatasaka sukuera ane zvinhu zvanga achitaura chiti Mnangagwa is already fired nemavo veterans because kama veterans kana vasingachatokude mugame hauchatodiwe because ndo vanhu vekuti vanotonga Zimbabwe vatori ku background iko kuba ndo vanhu vanotonga Zimbabwe yacho ivavo. Saka ndo team yekuti kana vakatota vachatokude wewe avachakude. And I was so shocked kuona pachinzi mawo veteran vari kupuwa $200
like seriously munhu akashingirira kuenda kuhondo kuti arwire nyika yacho mupa $200 yeti vamwe anachibva vari kutenga mota vachipa because ngapavangana neprogram yekuti maoveterani tiri kumatengera kana mahonda fit. We appreciate that honestly speaking kuti maoveterani alright tiri kutengera kana kuti something like chakadai kana takukuitisa maprojects kune maloan nekuti loan oveterani aitawo loan vana vake vanhingiriki no and stuff tinozvi appreciate because those guys kwavakatotorawo nyika kwacho it was not easy wazvona but kwetozoti maakubuda muchinzi muri kuvapa $200. What is $200? Inobatsira chii kumaoveterani? 4,000 rands something like or less than. Inobatsira chii kumunhu wekudzi akaenda kuhondo akanenge because mari iyoyo in 1 month time inenge atopera asisina. What's next? Achazoita sei mangwana? Andimazvona. So these guys they don't care, avatarise nezvazvo. Ndosakachiti isusu chero naMnangagwa wacho pasina chero akafa kudaro mabhonzo ake iwayo. Because tarisai vana vake iko zvinezvi kwavari. Vari kurarama, they are living life iri kumberi yekuti haumbofe wakaitomboifungidzira vari kuenda kuSingapore different countries vana vako vari kuite chizvi uri mumushikashika vamwe muri tonetsera change yacho iko zvinezvi in Zimbabwe $2 for $2 coin rangu une coin yangu 5 rand yangu chenjere you know all those things zvinenge zvichiitika but vana vako tarisa mwana atoenda kubasa neRolls Royce akagarira Rolls Royce kudai achirarama life iripo iwo ndonobuda uchiswera uchiimbiswa zvinhu zvekupenga uri muroto ndokupa chicken slice no come on guys it's time yekuti titi alright Zimbabwe kana titi alright tese zvanzi vanhu vari kutambura ngachinzi munhu wese kaubva aona kuti everyone tikurarama zvakafanana vanhu havana problem yekuti alright mwana wake ari kuenda vanhu vakaenda notodrive mota dzakasiyana siyana kuZimbabwe zvikanzi mwana wake ari kuenda kubasa kana nedzimwe mota kana Benz woingoti it's normal anditi zvinonzwisika kuti aiwa this guy he can afford zvinhu zvakaita sana Rolls Royce zvezvo yato luxury kwekwe kutongospenda kutongoratidza kuti mari ndinayo but what is he doing for the society? Value yaari kuisa ndeipi? kuZimbabwe iko zvinhu kwakucelebrate kwa munhu nekuti anzi munhu ane mari ikonzi mbinga makambozviona kupi zvakadaro mbinga what's that? Nyika inonzi mbinga credit iri kuiswa pasiripo kuZimbabwe pavanhu kutotanga kuti uyu ndinhingirini uyu ndiwikine ounganirwa nevanhu chii chakadaro ichocho. Tarisai kune dzimwe nyika magreat men vaya vanotonzi uyu ndi Albert Einstein akazodai ukamutarisa chimota chanenge ifamba nacho chacho hachisitombo chimota chinoshamisira. Uyu ndinhinga akazodai uyu ndi akadiscover chaka ndo vanhu vanodeserva kupuwa nhingirikini yekuti vatanzonzi uyu yakatibatsira zvakati. In Zimbabwe we need people like that. Munhu wekuti anouya bhanzi right uyu munhu ndi akapedza kana dambudziko repetro charo munyika. You know like ndakaona that invention yaitwa yemufeso yanzi Maxwell something okuzonza akanotenga mota kanodidi. Toda vanhu vanotogadzira kwete zvaizoita zviya zvekuzonza azotenga mota. We don't care about that. Atidi kunyeberwa ya second time nezvinhu zvakadaro but we need people vanenge vagadzira such things anditi ndo vanhu vanodeserva kupuwa credit so kunzi ndo ma heroes ndo vanhu vanofanira kucelebrate kuti kunzi waita mari what's the it's a sign kuti nyika vanhu vanenge vachitambura. Muri Zimbabwe inini zvangu sometimes ndakada kuningira ngoti nhasi mandijuma ndiri pachiki saka ndatoona ndikasamira manava ndoramba ndichitongoigenderera ende kunotozodoka ndiri panapa. Nhasi dokusiyai muchiterera pane maaudios manyama aripo. Vanhu muZimbabwe munowaziva mushe mimi. Munowaziva mushe mazimba. Sara makateerera this audio mundudzo zvamuri kufunga. Ya nyaya ndinayo panapa inorwadza ndeyekuti ZANU-PF yakonewa nguva refu. Ndofunga Kulliant ukatarisa Kulliant Tv vanhu vakawanda vari kuchema nayo ZANU-PF but iri kukundikana asi ingori nepfungwa dzekufunga kuti ya tinogona kuzviita. Vachazviita riniko? Ivo vakatanga since 1980 ndo vaingova in power vakakundikana. Kana iwo macorrections tichanoita shungu here kana mwana wechikoro akaramba ongoita macorrections after corrections achingodzokorora ingawani kana chiri chikoro unopesera wachisiya wagara kumba nochembera kava uchingoita macorrections. Takangozvarwa munhamo nanhasi tongova munhamo through iyo ZANU-PF because ukatarira kuti ike zvino kwaya kutenda kwakumawere ngatitarisei vana Chivhayo unozviti ndiri munhu weZANU-PF chaiye akasimba but dambudziko raari kuita Chivhayo nderekuti hachazivi mutsauko wemusangano nehurumende. Maevents anoendwa napresident vachienda kuenda maevents hurumende unongomuona yepfekepfeka apfekerawo
ari kutodzikawo mundege kana kuti ari kutomirawo pamadelegations anenge aripo, unoshaya kuti ko anenge achitsvagei. Adi kumira pavanonoita maevents eZANU-PF unoonekera ipapo, pane kuti anongoti maevents ehurumende unongonobudikira ipapo. Ndopaunoona kuti haasi kuziva newo kutevera wachonawo haasi kutozivawo futi kuti amudzora amutaurire kuti ano iwoweka kana ndakuita izvi haufaniri kubudikira. Dai achibudikira kunoitwa misangano yeZANU-PF kana kuminda kwake kwavanoenda kuPrikep farm kwavoko nemazimomba nemazinyanga uko vakapuwa kuti ashandire nyika yese. Mazimombe wayo vakatora vakangovharira zvese, vanongotora vachingounganidza vachizviita zvavo. Ende ukatarisa kuti ike zvino mukorokozo watinaye uyu, dambudziko rake akanzwa kuti izvezvi mukadoma kune kuri kufamba madomasi chaiwo, madomasi ari kutengwa, anototendera kutouyawo kutowaridzawo masaga ake kutotengesawo madomasi. Hadi kuona pane mari. Paangonzwa kunzi kune gomba rakati kwaputika mari, unomuona abudikira. Tine kwatiri kuendera, hapana kwatiri kuenda. Because ukatarira kuti ike zvino takanyeperwa nyaya yechikoro. Gore negore towards my elections panongonyepewa kunzi chikoro chakuda kuzodzidzwa mahara. Hatizivi kuti igore ripi razvichaitika. Unongonzwa education free. Nayo mazano asina kudzidza iwayo mazano eZANU-PF aya, unongonzwa kutotanga kutofara, zvazonaka, chikoro chakudodzidzwa mahara. Kupiko kwazvinoitika nayo akomana vanhu vachitengwa nematisheti nemakepi. Kutarisa vana Zinara nana Zimura vanotaurwa matargets avanotaurwa, vakapuwa target yekunzi itai 10 million pagore, vanotorova target iyo times 2. But unoshaya mari dzinozoendepi? Mutuli zvaakupa matax nekumombe, kuti ukatengesa mombe yako unofanira kutaxwa, ukatamba bhora kubetting unofanira kutaxwa, chese chawangoita unofanira kutotaxwa. Kuti upe mwana wako mari chaiko unotoita kunge uchatotaxwa. Vanhu vakonewa zvachose. Ngavasuduruke pambopindawo umwe. Taneta nenhema dzavo dzavanonyepa dzekuti education free, taneta nadzo. Watarisa ziyambi ike zvino ari kupomera Geza mhosva dzemunhu wasingazivi kuti akaurawa ndiani. Iye ziyambi wacho unodaro, vangani kumuZANU-PF vasina kuuraya vanhu vane zvigaro vakuru vangani vasina mhosva. Vana ziyambi ngavatonyarara, ngavarege kuita go against Chiwenga, because Chiwenga akafuma pachigaro anytime vanozonyarara kupi vana ziyambi. Because Chiwenga anoziva macorruption ese avaita kana vaita vari vese, unotoziva kuti nhingi ndomubatani yakati, ivo vari kutomutya. Saka ngavarege kuda kutsvakira uyu comrade anonzi Geza uyu nyaya, because hapana asina nyaya. Everyone in ZANU-PF ane mazinyaya mahombe. Vane nyaya dzemastenza vanongotora, mapurazi avanongotora, zvakawanda zvavakadarika mutemo. Vana ziyambi nekuru ravo zvakawanda zviri kutodarikwa mutemo izvizvi. But vanoda kutsvaga zvaGeza zvokuita kutotsvaga kuti munhu wacho havasi kutoziva kuti anonzi ani akaurawa naGeza. Ngavasiyane naye uyo Geza uyo, uri kungotaura chokwadi. Dai vangaurawa vanhu vainyara vakataura naye kuti no chitisiya kuti isvika 2025, urega kuda kutsvaga zvakawanda izvo. Kulliant TV, rambai muchipa vanhu chokwadi, maviews atete tichiona muchiisa kuvanhu kuti vanhu vazive, otherwise vanhu vangapepuka. Because kune vamwe vanhu vasina kusvinura, vanenge vasina kuenda kuchikoro, mayouth anongoimba zvisina nebasa rese. Havazivi kuti ike zvino vanoita go against Chiwenga wacho. Ko Chiwenga wacho akafuma pachigaro, munodii? Ndii munopidimuka futi mozotanga kunge manga magara muri ikoko, motsoropodza vaya vagara vanga variko kudhuze naChiwenga. Ndivo vatungamiri vedu futi. Unozotoona futi Chiwenga otorasa vanhu vake vakaita sana Geza akutomira nevo vacho matsotsi aya akataurwa naGeza. Matsotsi iwayo anouya futi ovhiringidza. Dai anga ari mumwe munhu ngaatoziva kutoti vana ziyambi kana Chiwenga apinda ngaasavaisa padhuze. Ngavagare vatozikamwa kunzi ava havasi veikoko, chinhu ichi chine vanhu vacho vanochofa kupuwa. Tinotenda chaizvo neizvozvo. Svinudzai vanhu Kulliant.